for tuning into Zim News Beat TV. Muri yako yose wewe. Sekuru chafa. Ede mtu anakuuliza mpira wangu mimi na picha. Mindai mugari zvakanaka mwakatandadza makumbo. Ya murdani. Magadiwa zungulu. Zerikani mbumba. Muri zakadi. Muri zakasimba kashoma. Kuva swalira takawaya panulie. Sekuru hawa tukutona hatijasu tukwanisa kugala nao mushi. Akutenda ninge pamwe achatisia. Usiku anasi kana kulala nao atina kulala kungoti tatu kalagala tapira kalagala tatu saka resi zote tulageza kusananguza chino pata bela dzofuti kwasekula atibatsire kuti kwanisa kusvika nawo kumba tatotadza kuenda kungatida kutenda kwa aidi kutandizana wewe apavyo yaitwa mangawa asi patarewa titasu iya wachite unoigona kukali kungopusira usekulu kuye hapana zvanokwanisa kuita vanadinga vasekulu tibatsire mukatiregera tinotambula isu isiso awerera kuti ringe takatosimba kutosiyana nawo wachaiwa wakasimba indova kutovara pamudabwera nawo madhara soveyana le madhara Pamakauya panapa na ndianoi sekulu uyu wanzo mbwemba chiche ni sekulu eni sekulu pamukauya naye panapa anga achirwara ere kana kuti anga ari munhu akasimba anga akasimba unoona iwe Robert Nkanini Robert Mzukuru unoona nawe ika Sekuru. padayamba bwera kugamjoba akatsuka hapo pakatanga kuya pakutanga kuya kwavazukuru vangu kuno kumatara pakatanga kuya kamukomana akatsvuka ndokanonzi Mangawa ako defeat iko kakomana katsvuka nonzi Mangawa kakagara pamwe pedyo nasekuru ake na anzi Kamuroi saka pakatabwera ili ndipo kapata saka pakauya panapa pachitanga kuzotsvaga kubatsirwa pano anzi handina kumubata saka yadaenda amisa mbinzo saka nekusamubata kwandikamuita iye akafunga kuti pamwe handina kumubata kuti muroi asi handinangomududzira bedzi kuti uri muroi saka paakazwa ndisina kumududzira aiwa hanzi akaenda akamisa zenze Achiti nganga yayo. aone haana chaanogona kutiita Alright. Sisi zvavaimboita kumwe kwavaenda. Alright. saka napadaro kuti ndoko mukatenge ngwemba mbwere renaita manga ngwemba tipito umpatiwa lini kwangoti chemero kuti ubwere basi kana pandikatienda kutora ngwemba uye pano akaenda nyumhanya aichodada kuti aiwa kana ndikaona ngwemba abatwe nekuti ina ndinobatwawo unamere wangapo iyo pangawanza sekundinyepera sekula musunyepa sekula chokwadi pandakaya sekula haana kutaura asi nino kwese kwatinoenda kung'anga unyawa maprofita handibatiwe tine zvatinoita pane sekulu zvaanondiitira saka pasina kubatiwa shwadi ndakava nechivimbo ndakavashola zvasekulu asi inini kwese kuzobva musuya ndabva panapa sekulu zvototi ndatonzvawo nani nguva dzandapinda munzvimbo inoyo mwoyo wangu zvori kuita Alright. Pawakauya pewe pekutanga nevamwe ava handiti sekuru vako vanga alright kana muchifamba kumboenda kumwe vanokuita chii sekuru vako kuti usanobata kana ndichifamba chiuya ndechekuti sekuru havanditsanangure ndokuita sei asi vanoti kwese kwanda kuenda tanga wandizivisa ndino zvandinokuita kuti usaoneke koko saka sekuru vane zvanoita iwe irabazi
Iwe hapa basi kwenye bango bocho wanzina mavuto ya jana anzi pagirazi vanokubuda zidaro kuti mavuto ndiya mavuto oyewe baba wakashaya baba baba wangu nini na mkoma wangu ali hapa kumbukani wakafa hapa ife tufunana tukalizana njema atiri sikuda kutipedzerana nguva kamuzukuru chokali sekulu kana ndikulewa dzina inkane kuti imwe tango nanyeme kuti pachaka chikachega mumpita kumalawi ate janijani ate muchibwerera umeneko muchipita padindi rapaiwa munamchitatani chandabvunzira zita ndechekuti pane zvandiri kuona zvekuti pagore roga roga iwewe nasekuru ako munoenda kumalawi kunotora mishonga yenyu asi kana madzoka munoenda paguva remunhanzi mavuto chii chamunenge muchinoita paguva iroro ngwemba chimbocheza tivi nawe chezana kamwana ngwemba hana sekuru mbotaura uneni chichoni kwete kutaurira nekamwana kadinga ngwemba sekulu zvakatova bata muzunguzeyo ngataura nasekuru tacho zvakabata handitika alright hadzina sekuru hatidi kupedzerana nguva zvekutaura kwavaita iwewe Mangawa ndiwe uri kwanza kutaura nhau yenyu pari zvino tsanangura tinzwi hana sekuru munoenda chi Malawi moita zvamunenge maita modzoka moenda paguva ramavuto moita zvamunenge maita tsanangura nhau yeyo kunzi hanzi yakamira sei sekulu nhau chokwadi sosanangota sekulu isusu pagore toenda kumalawi asi kumalawi uku kune n'anga yasekulu saka n'anga yasekulu ndo kwatinoenda koko kunopiwa mushonga right kuguva kwatinoenda mushonga we right sekulu chakaita ndechekudai so ndingasaranga zvidiki zvishoma kuti paubata kwandakaita kana kuti kuzorombesa kwandakaita zvinhu zvandakakura nazvo ndiri mudiki asi pakukura kuti ndakazvibatiswa ndiri mudiki singazivi nasekuru exactly nasekuru sekuru ndinogara nawo ndorara nawo sekuru pazvinhu ndorara nawo ndini okay saka mukukura kwangu sezvopfungwa dzasati dzanasa kuita zvakanaka ndaive munhu wendai like munhu akandidenda ndaigona kungotanga ngorotomoka ngokudza ndichakuona na tichakubata nasekuru zvekudai saka izvozvo ende muchitombata chii chaizoitika kune munhu right zvatingataura sekuru isusu tine ingangoti like kamusemuse so kanoshandiswa tine mushonga wemhini kampisiro katinoita vanhu aka imeni exactly asi tunoshandisa ava chani uona uyo akutopenga kani ndakuuza ndaura atifunana zvakumalizana natema chokali sekulu uyo kani kufunda kwakuchita adamenya madara chitobveya iyo ari kumenya ngwemba afundise nakupenga hanzi nasekuru vatinoda kupedzerana nguva uyo kusvika kuti azopenga akarova ngwemba nenyaya yeuroyi hwake hwekumuroya akawe kuti atadze kuroora kubva pakutadza kuroora kubva kusvika pakuzwa kutsva achipiswa nezvikwambo zvangwemba handizvo zvikapatora zvorwa ngwemba kusvika kuti ngwemba azomupengesa chokwadi sekuru kusonyema ndo zvakaitika chaizvo ndo zvakaitika shuwa kana mwangu anondidairirawo walipo awa usingazive mabasa edu akaenda kuno akafamba achibva anobata sekuru ako chakaitika kuno muzukuru uyu akatotora mukadzi akauya naye pamba sekuru akati inini pamba pangu handidi munhu anolora sezvo muzukuru wangu uyu akanga awesta kale mari yake achienda kunobhatira pfuma kwa mwene wake zvakabva zvambata mukadzi uyu haana kutogara ipapo nemashoka ainge achibviswa nasekuru pamunono pavo saka muzukuru ndo pakatola simba yake akabva sekuru kubva ipapo haana kutogara zvakanaka akatanga kupenga achitotsva zvakadai handiti alright Mangawa tiri pauri kamuswe aka handi ndipo wanga waya saka muswe ndo katinoshandisa asi ini nasekuru ini ndine mapowers mashoma kuna sekuru dambudziko ndiro yanga nditsanangura kumashure kuti ndaita kakuvhumuka kana kakuzoudza vanhu zvisirizvo like kubuda mutsaka ndingangodaro sekuru adozviona kuti no mwana achiri ndiki saka mikudzi zhinji sekuru handudzi asi tine agreement yandakapanana nasekuru kuti ndizoziva bosi ndaida kuziva shwari kumalawi tasekuti tinoenda kuguva tinoenda ndine zvimwe zvandinoona tine zvimwe zvandisingaonisiwe sekuru vanondivharidzira ndisazviona agreement yanga iripo kuti ini ndizotanga kudzidziswa basa vada kuti ana angu isimba asi kusimba kwayeni waita wakwanisa kubaya uhwani iwewe ndichikutuma ipapo ndichada kudzidzisa miko dzese kafambiro kese kaituka tinoita kese nemasimba yese ndichakusiyira saka ndo muchibishi changa ndiri nini chekutambudza komana wapi awa saka vandakatoya kuno kusekuru achitadza kundiona
nemashoka anondudzawo sekuru taoneka acho ndakabuda ndakafara kana sekuru andina kucha kweko tikata kupi kuno kutengoti tukuenderawo wese kungotambisa nguva bosi takafamba kwakawanda sekuru kwakawanda takudza kubva kwaudi 2 mira Zambezi kumalavi kwasitakaenda atibatiwe saka pasina kubatiwa ndipandakape kutanga pesekuru langoti taso anonanga kana dare kutanga makandiona ndakatosimba shuwa ndakaona semunhu asingaoni kana simba angasina papa takatatoa zvoratidza masimba edu zvoti patakatoona nekamera kati suda toredza masimba edu isusu wanatozozviterawo kuti isusu tisu tamukundani sekuru zvakasangana saka paipa waitosumuka uchitodai waitoti takuratidzana manje ini ndaitofara ndakatofara ndasingatoziva zviripo ndakamboona makamera saka ndafunga mama ndisangane naye pandakasangana ndakatofara bo ndati ndicharatidza kusimba rangu nani kuna Tasva sekuru Tasva ndaita umbiri tisu na sekuru wangu pakamera yaropa sekuru nangwe alright saka miko yako na sekuru ati sekuru wati vakakupinza zvinhu zviri mudiki pane here pavakazosvika pakunyadzokutsanangura kuti muzukuru basa redu tichazenge tichidai so uye tichazenge tichibhenefita chii sekuru kubhenefita checheko chinooneka hapana asikuda kutambudza noshungurudza vanhu like inini kana kuchikoro checheko matichaitoziva kuti handideniyo kana handirohwe kana ndakatadza nekuti akundirohwa chete chete aiziva kuti aitotsva chete arimona saka zvaindifadza zvinotondifadza kana panguva zvaitondifadza zvandaita kutambudza vanhu saka ndaitochiwa nezvipi nezvozvo asi vaboyangana iyo mangana ndizvo sekuru muchimbombireyo kunazvo ufiti ndingaona hanzi chimbooneyo mangava honguro ndingaona hangu asi ufiti wanawo kudya nyama asi uroi hwenyu hausi kudya nyama kaya icho kwati sekuru ndosatusaruka kuti nenge mubvunza zvondiwandira zvaitata kuti pakuva shuwa isusu kudya nyama ingera kuti tinodyiwa sei handisi ndosatusaruka kuti zvandaida ndizvo zvekuti tishungurudza vanhu kutambudza vanhu vakangondinetsa chete ndinongoziva kuti handine zvandinoita ndo mangwana anodziva kwenekwene nangwemba akuti munhu angokunetsa basi ukangongoma basi nakamchira akutsva ndo mishonga inonyanyozikanwa nangwemba yekuti kana akawana munhu waanongovenga munhu anenge angonetsa naye anenge muswe kake kuti angokazunza kana ukagumisa munhu akutanga kuita matambudziko ekurwara ndinokwaine atanikangira mani hanzi zvino kwandiri ini Tasva iwo akakundikana akakoniwa avangana akutangati munhu akufunda na zvino titarisaone ngwemba wako akuitanga munhu anopenga akuitange munhu akuda kufa kutandazika achanzwisika ambochapara lero nhasi ambochapota here ya zvokutomanikidzira chacha sekuru zvotomanikidzira sekuru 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 muwakuru chokwadi chandotaura sekuru saka iwe paipapo pawasekutaura kwaita kuti waida kuona kuti sekuru muhombe manga matoshandisa kamuso kenyu right chirira zvekuti simba zvarodza simba rikuru nasekuru saka isusu sekuru andimakwanasaka takatoya takatogadzirira nenge zvazvo takashora asi takanga tichingogadzira kuti any emergency tinofanira kuita sei kuratidza kuti tindokasiya asi takasiya sekuru akasiya varera bo sekuru padare anayo akasiya varerera zvinenge zvaitika ikoko tichakushandisa saka serwendo taga takaziva tanga takatoziva kuti chakadai so tichadai zvesimba kwapa madhara amenyewa naTasva mukukumbuka chani ko zvino chiona kuti ngwemba wako ndiyo ng'anga yako zvarohwa naTasva ufunge sekuru ndosaka tauya chikuru chatavira icho ndechekuti isusu panapa kuti batsire sekuru chimwe chacho iyo mishonga yedu iyoyo isazotipanukira futi because sekuru ndakukocha kuti sekuru takadai so muno tokuratadza kusvika tichirarama zvakanaka kumba nemishonga yedu yebhozi sekuru nditokumbirawo kuti uyo ndodatanga kuyamba ndarapa uyo mutenda ndinotanga ndarapa uyo murwere uyo sekuti batsire shoma chedu sekuru angoitawo zviri nani andozomalizana nangwemba afiti ndive tsitsi hanzi ndozopedzisira nangwemba kumurapa asi ngwemba semuroi handina tsitsi naye manakumbiraini atete togara seya mana batsire ko yo manga mabva kumalawi muchienda paguva ramavhuto munenge muchinei paguva ramavhuto isusu tinosvika musi wefundi ndinoshanda zvimwe chetezvo
panovhura baba wangu wanouya ndinotaura nawo baba watese wanotouya baba utowaona wanotobuda baba kutowaona ukafanira ndika asini ndinowaziva mwangu ende asingawaziva asini ndinowaziva baba wanouya uzinza kaya yomwacho kutinzera kumbukani ndokunda ukunda vanouya munoswashedza vanosvika sekuru ndo vanoshandisa sezvo tiri timu tiri 3 vakauya panobuda nditete matipinda tete wangu kuramba kuya chokwadi takavhura vanouya tinotaura nawo saka masimba ese aya baba sekuru aba vanhu vakatanga kufa pamhuri yavo sekuru watanga kufa saka simba matipinda ndo vakasara sekuru ndizvo chazvimatipinda ndizvo saka ipapo tinotaura nawo saka simba redu isusu tabva kumalaso zvatabona sekuru tinoenda futi papi ipapo zvareva kuti simba redu isusu irikushandira kusimbiswa kumalawi kumunoenda nateta matipinda tinoenda tese tiri chokwadi sekuru musikoitwa zvinhu zvenyu exactly saka ini chaitika kuti uko kwandinoenda manje handizooniswa zvinoitika because koko futi ing'anga sure asi sekuru akandiudza kuti handikudze miko ndikasvika ini ndinongoona like utiso handiziva sekuru ndakazwa wabvunza kuti sei munondionesa zvizve sekuru anongoti no ndakakudza kuti nguva yako asati yakwana kana ani yako yazosimba kwapanda kumura asati akubika uchaita neniwo sekuru handichatozvida sekurkumura asati akubika uchaita sei sekuru ininiwo ndichaenda kupi ndautokumbira ndichenurwewo sekuru pose matambudziko chomatazve tinoona chaicho hapana kuti pamwe tinoita mari nazvo hatiite mari saka apa ndaunotozvona kuti shwadi zvaindinakidza pandaizviita asi apa ndauzvona kuti sekuru mutondiregerera kana mamutsa mavhuto moita sei naye right tamutsa mavuto anotaurwa naye totokurukura naye asi mavuto ndo atino mishonga yedu yenoenda kwe saka simba rake ndo simba redu isusu saka tinoshandisa mweya wake ndingakuda sezvozvo iye ndo atinoshandisa pamasimba ndo azinosiyana pamabvunza sekuru kuti komimika musimuka nako here hatina kuya nako asi tatareverera saka simba ramabvuto ndisizvo ndo akaita sekuru ndo atinozoshandisa papi saka ndizvo chamwe angakwanisa kuona zvozvo ndisekuru chete isusu imimba mwamutwatozoona udafunza manje vachidza pagirasi vamwe apa ndiri kuona iwe watoenda kuchikoro watodzidzawo chaizvo nemadiploma chachaisekuru usunyepa madiploma emining engineering chachaisekuru madriver license mapepa mashoma ndisina chokwadi sekuru saka uro inodi isusu takangokunda angokurawo nazvo zviri mandiri hazvisi kuti zvandakaita kusaudzisana angokuya ndima ndizvangoitawo sezvinhu zviri addicted ndajairawo saka zvaitondinakidzawo zvakatongodarowo che ndakunzwa pakutaura nemufia mavuto munosikokumudza motaura naye kuti mabvuto tinomudza nhunhu dzedu kana zvese zvatinenge takaronga takaplana sosota panapa zvokusimbisa kuti urambe uchinesu patinenge tichabuda pese unofanira kuuya uchiita basa rako saka ndo zvatinomusimbisa mabvuto asi baba anenge atingochema zvavo ndokudayira kwaanenge tingochema chete svika tapedza taura nawo taenda sekuru anobva taiva zvatoita izvozvo ende shuwa zvinenge zvaita shuwa apa hariyo nekamuswe ekubona chihari chenyu chinekamuswe chiripi zviripo kumba sekuru mumba masekuru chaimatorara isusu iwo nemukadzi handi saka uri pamhiko yekuti aurori ya ndo zviripo sekuru hautoda mukadzi handina kana basa naye Sorry sekuru uyu takangokurawo isusu vamwe vange tiri nani patanga tisati tapisiwa tisati tafamba kuti zive kuti chirongwa chiripo ndechekuti sekuru hadi mukadzi pamba pawo ambuya achiri kurarama ambuya akashaya gorapera uyu aigara naambuya ambuya kuhwara kwese kwakaita uye ndiye aivapepesha ambuya akahwara urwere abavo wacho ichitaneonde hanzi ambuya nyuranzi amatiyana kani ndiwo chaiwo sekuru kushaya kwakaita ambuya akashaya neurwere hwekorera munhu zuva kale korera munhu unoita basa rekuwacha padhuzi aiwacha masketi yambuya matera ndiye imwe wadu zvaitotinetsa inini nevazukuru vanga kuti mukuona zvoita mwedu ndizvo here zvikatangozvitarisawo sezvoende anowirana naabereki hapana zvatingaita saka iyi zvinotondishupawo saka tibatsirei sekuru ninge kunyanyanya inini nevamwe vangu ava avaroyi haana basa kunyanya batsirai isusu vofa zvavo shuwa sekuru wanga waine mhiko futi yekuti ndiwe unofanira kuchengeta mbweni
yasotsaramwana data sekuru endisimbisa kuti ndokunonzi kushinga kwacho kana nonzi kusimba ana saka kana tikwanisa kuita zvozochengeta mbuya chita zvese ndinenge ndakukuerenga kuti aiwa uri kufamba nhano dzakaita sei dzakanaka saka inini ndaitoshingira ndazvozvo ndizviite shuwa nekuti ndaida kuziva zvese kuti tinoita sei zvinofamba sei nozova ndini mukuru ndichiriita. Saka mbuya vakauraya nani? Mbuya ikorera yakavatora asa mbuya futi wanga ari mutimu wanga uri mutimu sekuru amusiri muraura hanzi yakairi turiti korera ndo yakazori so manyanawo apo mushanda basa rimwe nambuya amatiyana chokwadi sekuru apa roparekane awa ndira kuti ngani uyu ndo ndaifuna kucheza naye asi apa kureva lini so king ndaikumbuka kuti ava vantu tivakonzere mankwara bitiveka katenga turi mtu avo abwere nazvo panza bwera uyu ngwemba anenge akucheza nawe iripo Robert ndeyekuti mashoko angu nedare rangu guru ndachida kuti taure nemunhu anonzi ngwemba ndivani tiri kunyanya kuda kuti ndiye musoro wetimu saka ngwemba iko zvinozve achiri akabatikana kubva pakumuranga kwandakamuita asati akukwanisa kutaura saka pari zvino ndichavapa mushonga wekuti vaende kumba unoshandisa kuti ngwemba wane kusununguka uye mushonga uchavabatsira kuti vatakure chihari chavo nechimuswe chavo zviuye pano nezuva ravachauya ngwemba achange asununguka wakukwanisa kutaura tozopfuurira mberi nedare ravazokura toona kuti vasunungure tivarape uye tiparadze zvakaipa zviri muropa ravo. Gore noma matenda kumalawi 2024 gone takatoenda saka tandakasimba saka unoti chi nhasi nhasi wakatarisa Securitas nekuti musi hatina kuzopa mukana wekuchalenjana zvakare nhasi hapana vanhu vakawanda unoti china kamera iripo sekutaura kwawaita ini nhasi ndinotaura kuti ndaizvinyepedza Securitas munhu mukuru nyanga dzese tadzakafamba zvandatauraka hakuna saka Securitas aiwa inini sekuru ndapa kutenda kwamuri sekuru nebasa renyu nekuti hazvizvo ndaitarisira shuwa ndapa kutenda Securitas wandiratidza ndowava sekuru wamukuona ini zvandakudza kuti mwoyo wangu zvanga uchiita pandatopinda munondo pandatitsikana kubvunza umwe wanga anokudzai kuti nekuti mwana nini nezvaita na sekuru futi asi pandapinda munondo tinonzwa kutodzika mawo tokwanisa kutoti hanhu asina shuwa ndichakwanisa kutaura ndarinwari asi pandangopinda munzvimbo ino ndataunza kutodzikamo saka Securitas nini ndasimudza maoko kosekuru wako wakazokuti vakutaura sekutaura kuti sekuti vati muchapuwa mushonga munobatsirikana sekuru wako vosununguka kana vakuzotaura vakati iwe siyana nazvo ngatidzokere kumalawi titese tikontinye nezvinhu zviito zvakachita bhosi wanga usati wasimba kauchiri kusaidi kwasekuru kwako izvo aini sekuru handibvume bhosi ndinosaona kuti akomana akadzoka kuno kanonduraya ndo chinenge chatoapo chete ini ndangoramba chete ndinofa nezvanga ndichinzwira ndozoramba akomana usodzoka futi kwaSecuritas aiwa ndinofa sekuru saka sekuru wako akaramba unowasiya ini ndinowasiya bhosi ini ndikuda kurarama iwe wakura akavanda wato nevazukuru iwo hauna kana mukadzi chokwadi sekuru chokwadi ndinowasiya bhosi simba rachadadatidzwa panapa ndinofa navo ndinofa wakanzwa sei pakadonha sekuru wako maakuenda bhosi maamenda kuikura mwakapai chokwadi maakuenda nasekuru maakutodzokera kumozambique kubva mafamba 100 meters pamadonha wakanzwa sei ipapai kana vandisvikira ndaichema ndo pandakatanga kuona kuti munhu wandaedza kuda kusaizaka handina zera naye tesi chokwadi taita vana vadiki sekuru vana chaichaipwere nekuti papai tatatofunga kutoenda ndida kuti toramba chitogadzira komana wavo kuti asarape asamuke panapo ndo zvanga zvatoratangana nasekuru tichienda but kana kwatakaenda kwacho hapana kuti Ernest ngatiende apa handi mumwe wanga adonhawo mukati ngatienda kunogadzira kuti asamuke tinasomunyanyisa zvekumunyanyisa chaizvo asi isusu wacho mune kwatakaenda kwacho hapana kwatakaenda shuwa zvatatasira isirizvo sekuru wabva wakunyadzisa ini kunyara apa kamera waida kamera iripo ndazonyara ndini sekuru tisu takazonyara shuwa anditi Robert ndifuna kuti ndiyambe zya 60 pasipacho yanga ndika 60 ndizaona kuti nkanyanga nzaita kana sekuru hanzi nyaya yeRobert ndoda nditanga ndazotarisa paikasana andatarisa paikasana dzendozoronga kuti tozoita sei kuti kwatokepedza
Totenda. Turakuona sekuru muchinyadziswa pamberi apa. Kuti sekuru apa toda kuti chimireremi mukwanisa kutibatsira dambudziko lero. Ndai tatambula vanhu. Wewe ndorapa ngomana. Hanzi mukomana ari kurwara ndikutomura. Sindodiya anenge atwabwino. Hanzi ndakamupa mishonga yangu pano inini pa 5 days anenge aita zvakanaka. Sekuru ngaite basa. Tatambula vanhu. Uyu manga vachicha. Sekuru wangu. Ndisekuru. Uyu ari kurwara ndichanda. Uyu ngoma wangu. Uyu ndisekuru wako. Saka kuti vaitwe seiwo sekuru wako. Ayodara ambulati ziwe mbichana kuti aziwe zvakaita zvina kunaka. Vaitwe zvikuitwa mukoma wako. Sekuru taona kale sekuru. Simba ndakatiwa kale sekuru. Tokumbira sekuru. Watokumbira kaapa kuti aiwa ndinda kutokumbira una sekuru. Aiwa unokumbira una sekuru wako. Hanzi munokumbira. Ende kamira kuuraya basi. Chete. Muzukuru mwanda bvuma mwani mabasa. Sekuru ari kutovamirira kuuraya chete. Ausuda kwangu ndiregerereiwo zvenya. Ausuda kwangu. Sema iti tambudze sekuru. Taifamba tese. Apa mchinji kwangu uyo mutu. Tomangirwa tese tukuchechi tomina mato. Titoti tikubatsirana padambudziko mutoti futi mudambudziko machi mutugadzira futi dambudziko yacho ndimi tikabata mina mato inenge isingashandi tisingaziva kuti mimi ndikupingunwa futi mina mato yacho. Zvaitika ndechekuti inini ndandiro hapana kubuda kwandakwanisa kuzviitawa. Andimoona kuti wese taendera wanga ladika hapana zvakwanisa kundiita. Saka ipapo ndaizvozviita sekuru aitondikunda chete. Saka ndaimoterawo kutsanangura wangu aita sekuru. Saka muona wese taendera wanga ladika ende hapana aikwanisa kundiona. Hapana kipa so isusu dungo ngobatsire turole tigare nadzikazi tese ngwa mwedu. Na vamweso teseso atwazive abereka baba wedu. Tikabvunza sekuru anoti ai mibva apa azimenya ngala hule. Baba watu ababa nyatwazive tangokula kuti tiri maoko mawo. Saka tife futi tisina vana zvazviite. Hapo dzinza redu chara tirizive kuti ndekupi. Saka iyo michinjiko yemunamate. Kuti mumboedza kuredza kubatsirika. Kuva mavhungu. Anza manga wako ndewe muchinjiko. Sekuru. Unamato wasikaizi. Hayo manga. Disguise. Atingaratidziwo kapedhi redu pangarire. Anditi. Ko unotiwo chine iwe kwekutanga wa? Inini noti sekuru dai kuti zvichikwanisika dai akwanisa kubatsira isisu inini nevazukuru vangu tu avo. Uyu munin'ina wangu na sekuru ava kana akawasiya achitambudzika zvavo hazvina basa nekuti nguva yatatambula yareba ndo zvanotaura kuna sekuru. Vombotsvawo vozouya kana after 1 year. Saidi uya achiuya kuna sekuru tatu nakwanisa kuratiwa ninge zvatinenge taitwawo isisu ndo zvandikudawo kuna sekuru dai. Makatadza kale kuti regerai kumashure nhasi handingakwanise kuregerai munotokumbira sekuru tatu. Sekuru chamu changu ndicho sekuru inini ndabvuma vasangu kumbira sekuru mundiregere mundisunungurewo sekuru mundiregerere sekuru. Alright. Sekuru vataura kuti vachambokupai mushonga munoita zvamunoniita muzodzoka dai rozoita sei? Rozoenda makasadzoka ndizvozvo makadzoka ndizvozvo. Tinodzoka kuti apadzokekere baba sekuru. Amen. Sekuru vanenge vadzokera kakumalava kwanditi hari yenyu inozokuudzai kuti aiwa paipai makatangirwa zvakati. Kwete bozi usitandakagadzirira sekuru. Ali hapana chachatozi bozi takagadzirira sekuru. Nenyora dzaitoratidzwa mamatemana. Ai takatogadzira sekuru atichatarisira kuti chatobatsira bozi takatoya 100% sure takatogadzirira. Ndosaka mona mashoko atataura yata nechivimbo tinoo takagadzirira takazozvona kuti tinogadzirira ichi. Anditi chokwadi sekuru. Aya pakanaka. Visimbise iwo. Oga zvisimbise. Tokita kudai. Mira wani. Upenyu. Indototembawo sekuru wangu tasvo zvakakadzi. Adada wajira pamberi pekamera kumasiposi. Azorana kamera yabatira tarofa. For tuning into Zim News Beat TV. Apa nambare wangani kati ndifuna kupita pasi na nkanda. Ine nabora pasi pamadzi katenga mankwara nabora nayo radhi ya Zimbabwe kuti ndisapatiza chito kwa imwe munavuto. Ndakabvira kare ndichitaura kuti vazukuru vangu nyararai. Ndichakunyaradzai nhamo nematambudziko enyu. Nguva kana yakwana ndichaenda kumatare kwangu ndonokutorerai mishonga. Iko zvino ndakaenda kumatare pazorora manga makazorora. Ndakanofukunura pasi pemvura. Ndakanoita chamunyurududu ndakauya nemishonga inopisa.
kani ndaitangati ndikulota kana ndikudzoti panizavula pana yangu azabwera na miyezo. Ndaita sendaifemerwa kuti nditsvake mishonga yangu yemhando yekupedzisira. Zvaita sendaifemerwa kuti pano musi wandichavhura pachaya vanhu vachaita kuva nemuyedzo. Chabwino. Apa ndinofara nambolori ndamva mukudumbukirewo ndate mangawa. Ngabora. Ndambotaura kuti pano pane vana vakambouya pano tichivabatsira kubvira anonzi Mangawa naZvaremwa ngavauya apa tona. Bwana mtani kwa basi. Makati yenu wazukuru. Mtani kumoi. Makati kumusha. Kumusha kwenda hata mbele musee kuno. Hapa ikaniani tufuna nizoti imwe. Hapa kana mwenda kuirana au mukatizana. Chekutanga ndechekuti ndinoziva kuti nhau yenyu vazukuru yakupai kuti muuye pano mukati mematare angu. Inhau yematambudziko amusangana nawo paupenyu, matambudziko ekunzwa kutsva mumuviri menyu, kusarora vazukuru, matambudziko amuri kusangana nayo, kufa kwomunhu anonzi mabvuto. Nekudaro ndisati ndaenderera mberi ndinoda kuziva kuti kuuya kwamaita pano mauya zvekuwirirana here kana kuti aiyo muri kumanikidzana. Tinosolesekulu akakuwirirana kalipo pashoma. Takabva panapa makati pakubatsira pashoma takasvika namwanga anobonza kutsva. Akasvika ndakavapa mishonga akanoshandisa saka vashandisa kudaro ndabva ndaudza sekuru nameguru kuti sisi kuti akafamba kusoro kukumbira kuti tikwanise kuenda pabodzi kuti akwanise kubatsiriwa toone chii chingaidzomboitika. Saka ameguru pandakatangwaudza nyayo akatanga kuti popota kuti handifambire nyaya dzakapusa dzakadaro. Aipopota ndi ameguru. Ameguru api? Akasara hana kuuya watolamba kuuya. Hapa nikaangana ngani ifuna ndikodori mdadi ati kutomara kwazini mde rabasha ndabwera gano kuti abwera. Nhau iyo vazukuru tinozoitaura yewa vasina kuuya ava. Asi mimi pamakauya pano ndakati ndinoda munhu anonzi Ngwemba auye pano kumatare. Auya here Ngwemba? Sekuru taya nawo. Arobone Ngwemba. Ngwemba ndopapa? Maso ngati poroporo. Ine zanichita ndikaona fiti ndiyamba ndati gogo ukalipe. Hai zvandinoita ini ndakaona muroi ndotanga mutuka unasobvumbuka kwazvo. Wanga Wanzo here muzukuru? bora mako. Hai nasekuru. Hapa yule ambaye umeona anaamua Basha ananga adabwera apa zenda yangana Mangawa. Iye ndipe kuleo ndiyoenda kupata ofisi. Simu raisi huko. Dale waliyo ndo kwani mkatenga nzako. Iye ndipe kumuza iye kupita ndukudu. Kuti ile tipite huko. Wamba fara. Tereresa vazukuru. Nhau iripo vazukuru vakagara. Dare ravo nderekuti vane matambudziko ekuti vanonzwa kutsva. Tine mwana anonzi Kumbukani neanonzi Chanda.
vane matambudziko ekunzwa kutsva mumiviri mavo zvakanyanyisa. Kumbukani ndeuba somudza ruoko anonzi Chanda ndeupi? Chanda anonzwa kutsva kusvika zvakumusvisa pakurasika njera akuita kakupera. Chanda somudza ruoko sekuru ndita kakuroya here ramutsa nkopeti yanganane pora kufura yangana kudzuru indakara kwachana sei unotarisa kumusoro kudenga tarisa kuno kuna sekuru mangawa ruboni hai mangawa ndeupi Ndiripo sekuru. zvakanaka iwe mangawa nasekuru wakauya pano iwe mangawa nazvaremwa ndikaita dare renyu ndikakuti endai munotora Matipinda naNgwemba vauye pano iwewe zvekare handina kukwanisa kukuudza kuti uri muroyi asi uri muroyi ndakakuti enda unotora vamwe vako vauye pano ndakutikudza nhasi kuti iwewe uri muroyi iwewe naNgwemba wanzwa Ngwemba mano wako hanzi Ngwemba ndiani wako Ngwemba ndi sekuru. aruboni hanzi ari kupi Ngwemba iwe Ngwemba iwe Ngwemba Matipinda mano wako hanzi Matipinda ndiani wako mwana uyu mano wako hanzi ko uyu mangawa chii chako iwe ima zvokusanduka midiya ino tifuna kusanduka usiku hanzi imbomira kusanduka masikati anoda kuti usanduke usiku usakoshekere makumbo ndakufanika minyendo hanzi usakumanike makumbo Amsore sekuru. Sekuru isusu tikufunga kuti panapa isusu tauya kuti mutibatsire dambudziko tina izvo zvokunangana izvo mamusoro evazukuru tipewo nzeve ava mungafanira ndikucheza navantu ava hanzi muri kunzwa here mashoko atiri kutaura nevanhu vari mudarira munyama wachiita munyama wavaita vazukuru ava lero ndikupasana mwana panze pano ndibe kabise hanzi nhasi ndiri kukwazisana pano panze hatina secret ndiri kushandisa pano panze ndiri kukwazisana nemi hatina secret apatiwa lero apatiwa hanzi abatwa nhasi abatwa ndiyo ngoroso ndidzo iwe mujaidhi ukamubata dumbu ndizvo here apatiwa hanzi abatwa abatwa Pansoro sekuru. Ndikuda kubvunzawo kuti kuhwara kwandikuita inini namuzukuru wangu mwana watete kutaura kuti nin'ina wangu nasekuru ali pamwe chete pamabasa aya akutiita yakutsva kwatikita indando ana mangawa nawe
Sekule madena mwikwanise sekule. Iyo madena mwikwanise. Iya muizimule. Iya muizimule. Iyo asa izimule. Madena mwikwanise. Aba mira urikuti mira urikuti asingakwanise ndisekuru kuti mkoma wako. Yo asekula asikwanisa. Ndakwaonesa sekulwa. Urikuti onesa panapa. Sekuru mwana mdiki. Sekula kuonesa sekulu. Nerba dise mwana kwala so. Kwaza so. Vamwe vanoti panoda kuita kuweterwa pafave pane kupadhotera panoita pakukutu. Ndikumva sekuita kuti atanyere paome sekulu. Abanyere. Shuwa. Ndatambula sekulu. Ukamucha hiyo. Mazukuru. Mulikuona nawe iri kuitika kai vazukuru. Ina ndinyara rino mimba. Hanzi ini handite secret kana chizevezeve. Namba leo ndikati masora mukapatiwa na leo makwara alikaki sipeja jifungwe. Ndambotaura ndikati nhasi mchivhura girazi rangu mishonga yangu ine hasha vamwe makabatwa nhasi munoita munyama pano. Mangawa. Iwe ndikira nakusizima mwana wako pora. Dzikama kwete kuti paparikire. Umokora. Wazvinzwa here? Wewe ukasha mwiko wako nao pano pamba pa nyumba. Hanzi iwe kuratidza ukasha iwe kuratidza kuti hasha chaizvo kuzvita kumusha kwako kwete pano. Ine ndakuchamera. Ndakushedza here kuve pana. Sekulu mnandiseda so maitisa sekulu dakula. Mirai ndikudaire. Mire nditaulewo. Hana sekulu aunduze zvekuita pano pamatari panga. Iwe kwamba. Iwe mbwemba. Una makanda kupata ngana ofisi. Hanzi une nawe ero ndakubata ni nawe uroi. Mandibata zvangu. Asi ndiri kudya zvangu. Kudya zvangu. Handisi kudya zvemunhu. Hanzi utaurise ndoda kunzwisisa nyaya yako yokutaura. Ndati une nharo here ndakubata uroi. Nharo handina zvangu. Zvinobvuma. Kubvuma kwandiri kuita zvekuti inini ndakagadzirawo zvinhu zvangu zvandinazvo. Asi pavana ava kuwara kwakuita vari kuzvikuwadzisa vega. Kuno zvinhu zvangu zvandakambogadzirisa pamumba pangu. Ndabva kugadzirisa zvinhu izvo zvandakakudza kuti mombe dzangu dzimusabata. Taurisa zvatinonzwa muzukuru. Mombe dzangu dzimusabata kuti mudye mukaka. Vana vakaita nharo vazukuru. Mombe yangu inini yatina ndegamiri yangu idyiwe mukaka. Mombe yako ungavaudza kuti mombe yako idyiwe mukaka. Izvi zvandakataura izvi. Ukwese kumukaka tuzafika. Hanzi kwese kwako hakuna basa ndikutaura panhau yeuroi kuti ndiwe kuroya vana ava. Uri kubvuma here kuti ndakubata kuti ndiwe muroi kuroya vana. Ndinobvuma pakati pedano. Ukumanikidziwa ita. Hakuisi kumanikidziwa kana kuti kuita sei. But mandibatawo inini ndinofunga zvawo. Ndinawo wangu mzimu. Ndakazviona somaita adiki newangu mzimu. Maita mudiki. Ine. Yokuti sekutasvaita vadiki newe. Abona cha kingdom. Ndifuna lini upata. Abona cha kingdom. Abona cha kingdom. Hanzi uyatifikirane. Iwe tusachumpisa. Bora, querida,
Amrekeni mwana mkono. Yeah! Andu wa challenge asekuruta. Wa challenge asekuruta. Hapo bila refu. Kubira refu. Reka kurira. Wawe yaweka. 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 Zi. Nyara msema sukuru. Muru.
nhau kana tichitaura tinofanira kutaura nhau yedare sezvazviri. Ikana kitangana ofiti. Nhau yatiri kutaura pano nhau yeuroi. Nawa kusanzeka. Kwete nhau yeuroi yokutamba nawo. Vantu varapata makwara every data. Ava vanhu ava vakaromba mishonga yakaipa chaiye kuroya zviro kwazvo. Mumbafara. Mazvinzwa here vazukuru? So, apa achoka nakutava kuti Tashu mbola mako tufuna kuona kuti iwe nene mkurundu upone. Indikati ili gogogo mbola makombo. Pano. Vazukuru. Ndambotaura kana munoti kana ndataura. Anditi. Zvazina sekuru vanhu avatanga ndione kundituka vachida kundiratidza masimba yavo emishonga yavo. Ndavapa nguva iko zvinovatiza uyo akatiza nemumwe akatiza mheno pavari panze apo. Asi ini ndavaratidza kuti Fungura kodi. Sekuru munonoka sekuru anganofa ini. Munonoka sekuru ndemunobatsira sekuru nayi munonoka sekuru. Ndiwo watanga vachituka sekuru panapa. Nyarara shamano. Nyarara zva. Kundibatsira. Pawachidzira sekuru wanga usingachimi. Saka chinyarara. Wewe unaini? Sirona bada nkurumbani. Ibada. Sirona bada nkurumbani. Ibada. Ngiringa. Ibada. Ngiringa. Ibada. Ndiani. Ibada. Ndiani. Ibada. Tashu ngwemba mkuru ndiani. Ibada. Tashu ngwemba mkuru ndiani. Ditashu. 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 Ginga. Ditashu. Ngiringa. Ditashu. Tashu ngwemba mkuru ndiani. Ditashu. Ditashu. Ndiani. Ditashu. Ndiani. Ditashu. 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 Ndoda kuti tidai zvazvo muna chimose madzonga. Pane chinhu chimwe chete chamakanganisa. Ini ndakukwachaira. Ini ndakukwashaira mudzimu wakuenda vasukuru. Sekuru makatisira dare rakadai iri sekuru tinokumbirisa sekuru. Tango yanji. Hanzi sei ndadaro. Mudzati ndikabwera. Hamunozviziva kuti kana ndauya ndifuna kumari. Ndinoda kuputa. Apa pakapa daoma ngati matako. Hanzi ko zvino muromo wangu kaoma kunge kumagaro kunoita mago. Yobvisa kepi yako. Hanzi hapana kana mbondipa foja. Ndikuya sekuru. Pakama daoma pakomba kamba daoma ngati matako tangora nyi. Kaskai. Wanafoja tutake. Aisa seru muromo wao makugaro. Kabwera ndifumari. Ayo jimomrekani. Hanzi bomsiya yakadaro. Bomrekani. Uyu ngwemba
Ngwemba ngwemba ngwemba zi. Ngwemba ngwemba zi. Ngwemba ngwemba zi. Tatu. Tatu. Pano ndauraya vantu vanyinji pano. Hanzi pano ndakauraya varoyi vakawanda ini. Ine ndireone bakamwa. Hanzi handitaure nemuromo, ndinokuratidza ine mabasa angu andinoita ipapo. Imo murira desi yabwera pano yabwerera. Ai. Lero ndabwenda romari. Hanzi musacheme vazukuru kuti muroyi wedu azouya azotiza aiwa. Hanzi mhepo dzinogadzirwa nendini dzinomupa mhepo. Nakurira kuti afiti yabwerera yatawa. Ai. Bora yamako. Hanzi musacheme kuti muroyi auya atiza aiwa, musacheme vazukuru. Ini ndinozvigadzirisa zvese. Kunyangwa akauya akatiza hanzi uyai kwandiri ndinosota. Yanganani uyu? Hanzi tarisai muone uyu anonzi Ngwemba. Ifiti zake. Hanzi ziroi zviro kwazvo. Ona apa abwera adazvika nembo idzinembo ona. Hanzi tarisai muone atoya panapa akazvicheka nyora samushonga uwo. Kuti ndake kupatiyo. Hanzi iyo mishonga yao yazvicheka nyora zviso hanzi auya azvicheka nyora samushonga kuti asabata. Shira buraka Shira ari kupi? Shiri. Buraka musi. Ona. Shiri yotibatiroka mudhara kaNgwemba kasumuka. Hanzi tarisai muone atozvicheka nyora samushonga kuti asabatwe pano. Okuvhara funga. Hanzi mushonga wekuda kuvhara kusekuru atadze kumbata. Nyora kadzisa. Yangade bwera kuno. Iwe Robert hanzi yakuna. Hanzi tarisa muone inyora dzazicheka samushonga break. Nawa kutsvanga kana wanyomva. Ora. Wabo ufuna kuti nchacho kutakati wete machipesi. Dikira ndiri mwachito ndiri nyabezi ndikuuza kuti izvi na izvi chita zvakuti zvakuti. Hanzi mirirai ndiri n'anga ndinokuudza kuti izvi nezvi zvinomirira zvakati. Bhara kamisa. Pfekedze hembe. Cheze naye. Nditaure naye. Ngatomutsudzure. Iwe bora mako iwe uri fit ndiri fit asi gogo. Bora mako zvamara. Kana una mukani ndiuraya. Tukawo kanzi seuka roni nharo ndiuraya ndido kuraya. Adzita rogogo. Hayi mukaona andakafizira pamuroyi kai. Ini ndakukomodza indikomodze. Hanzi ndakufizira ndakwakomoka ndikomorewo toni. Uri fit ndikomodze. Hanzi kana uri muroyi ndiitewo zvakimonya. Penango yeye anarimba ngazviti. Hanzi kana yeye akasimba ngaaite toni. Ine ndikurera gogo Ngwemba. Hanzi yo ndiri kukutuka kuti chakuti chama yako Ngwemba. Penango na makani. Kana wine nharo. Apa ndikuona vantu varafriseri. Anango vantu so chitofyaki. Arafriseri adapaiwa na vantu vavira. Chengwe nanyiwe. Hanzi ndine vanhu vandiri kuona mukati memhuri kubvirana mabvuto vese vakaurayiwa nevaroyi vaviri vava. Iko zvino vana vese vanakumbukani nana vese vari panapa nhamo nematambudziko zvakusangana nazvo. Hanzi zviri kukonzereswa nevaroyi vava. Prescription. Ndani sei? Hanzi ndoda kuti mudaiso sekuru Shiri. Kanyamani mukavafungaidza kuseri. Hanzi takurai muzukuru wene kuseri munomufungaidza. Anofa. To vomuuraya sekuru munhu. Gasi arama murayiro. Gasi aporesa munhu. Iyo mangawa rondo rako. Iyo mangawa tera. Yarara. Tena nate. Mana ujiro ya. Unoziwa unozobata. Unaona haitangani ya ufiti. Hanzi munoona zvinhu zvinoita nauye uroyi. Ine ndopairatu. Hanzi ini nasekuru media zachena zo. Munango ndamuuraya pana papa. Hayi ndakakuomera moyo ndokuuraya chokwadi masikati zuva rakacheka nyika mumwe munhu vakawanda vandikauraya pano padare. Robert ndipo kuraya mukazi wakantoka. Robert hanzi mukazi wakantoka anakurayira. Ndokubona. Pamutare. Ndipo kumuuraya papa paraka. Hanzi handina kumuurayira panapa era. Ndatomuuraya papa chituno. Ndo pakaurayira. Permission yaje kuraya muroyi nayo.
Hanzi permission mvumo yekuuraya muroyi sekuru vanotenderwa. Chimutasa akadonhera futi ipapa atiza kubva kusero. Atatawa chimutaso kutawa. Ndongani moza na waremba. Atatawa na garimoto kutaza kuramuka pamene pa. Ndona imwe chete yoyi nana waremba. Ana mware. Nana mware pano waida kutiza. Mara adatawa na garamota. Aida kutiza ne mota panapa mware. Sigaramba kuramuka. Pamene papo. Mara konza hapo. Kana ino kubacha kubatsika nemune. Iwo sekuru pa wakagadzira pano uraya vanotosha kubatsika. Ipapa ndo kubacha. Ipapa. Apa. Robani sekuru. Ndina pakonza padaipa vanhu uba. Ndina vapagadzira ipapa asi ndotopachawo pakatoipa. Ipa kindali ona kana kasokana nawo. Kindali mene ndidai konza. Hanzi nharaunda iyo ili mwana chinotopacha. Vakapagadzira sekuru vanotopachawo ipapa. Right, itaso. Nekudaro ndoda kuti mudaizve vazukuru. Apa. Iko zvino vazukuru. Imwe vazukuru ndokonosere kuzabwera zakutandidza nosere. Imi vazukuru makagara mudariro musimuka imo ende kuseri sekuru vachayo kubatsire kuseri ikoko mumatare. Munopinda mumatare. Era mutsari kugara. Sumudza mwako vasimuke muende kuseri Douglas batsira. Iko zvino manyarara ka. Akutya. Mururu nemiridzo. Ayepa next. Chakwa vanyara. Ndobwera. Andouya ere. Ndobwera. Aba ndifuna ngapo kala usero. Ana ngabwere ne. Emzukuru wacho ba. Na mzukuru wacho. Challenge kaino kunokuta.
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV.